ini ndinonya kufamba ndine instrument saka ndechida kundikurore zvese live. Hatingoimba nguva diki kana muchizoda tikumbire vatungamiri. Ameni. Ya ndio mambira takati atizingwa anetwa tichataura nemazita avo asi musavadaidza nemazita avo esawa vakatorwa. Uyu anetwa semukombe uyu weni wine inenge 0407 ikoko kubhoira ameni. Then tina mukomana Nobert Mukombe ndo vatakamba navo hatizivi nguva asi changoimba bishana vatungamiri totogara pasi. Saka tikata makorasi mavhesi maviri chinodizve mambo vandisivi nguva yangu panyika zvichida ndinomuka ndasiye nyika zvichida ndinomuka ndasiye nyika mambo vandisivi Ameni. Sposo shineta. Tunatenda. Maana sposo wanaenda simutira. Tunatenda chikosho chitego zvinofana kule. Isu ati dawe. Ameni tunatenda. Asi bamba. Chenda ngo chechi inakizende mbere atiti. Amen. Ndio followers ukasta kaya feature na pastor Sivengere. Saka zvichazoita nemwe nguva. Tinotenda kuti tichazotera protocol then toya instrument toropafadzwa handiti message yangu followers ema videos. Amen. Ndiri kutonzwa nemunhu ari kutora mavideo kwanzi ndiri kumbira kuita 33 mavideo followers nekubata kwashi mahara
free. Saka followers mavideo edu mashire ngani tukakubata kwacho mavideo ngano di. Amen. Mwari ngango titira zvakanaka. Pane chimwe chinodiwa chisongo chiwani.